Tanga zvitonzi varipo vamwe baba vangachitotadza kana kufamba vachirwa nezvinhu. Tanga kusiyari kukukwana memito kwabatidza. Zvidoko zvikazvidoko. Glenview complex on fire. Kwaparadzwa mibhedha, kwaparadzwa masofa, makitchen units nemishini inotoshandiswa yacho pakuvezesa. Ndichikumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kutibatsira ngavatibatsirewo vanenge aisawo pawaisa ruoko rwake mukati pawo kana mbichana yamatipa tione kusimuka. Yes, tichiti kuswera mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri ku Glenview Area 8 uko kwaitika chito chinosuwisa nekukatyamadza. Apa midziyo worth up to $700,000 yaparadzwa nemoto nhasi mangwanani at around 5 am. Vatauri vakutaura vachiti inogona iri electrical fault. Vamwewo vari kuti panogona paine munhu anogona akasiya fodya ichibvira. Then vamwe vari kuti maybe no security guards vari kudziya mbaura manheru zvozokonzeresa moto. Saka ngatinzwe local business person achitaura. Chitwe ichi chatanga nguva dzekuma5 makuseni. Ndo patiri patanzwa report yekuti pari kuratidza kuti pane moto wasimuka pani pacomplex. Asi chatirwadza ndechekuti moto uyu unotisira zvinhu zvakanaka. Watiparadzira musha wedu. Taparadzirwa zvinhu zvakawanda zvekuti vanhu vanoshanda pani pacomplex sekuziva kwenyu muno muZimbabwe mese Glenview Area 8 Furniture Complex ndo inonzi biggest furniture hub muno muZimbabwe if not in Southern Africa. Saka vanhu vamuri kuona ava ndo vanhu vakateerera core ye-indigenization yekuti ngatizvishandire tichiita mubato wemaoko. Asi dambudziko riripo ndekuti vazhinji vari panapa ndo atingati mabreadwinners ndo vanenge vachichengeta vana mai kumusha, ndo vanenge vachichengeta vana vatezvara, vaning'ina kuenda kuchikoro, kozoti ivo pachezvavo kurarama kwavo, asi vaparadzwa. Maparadzirwo ataita pana paanorwadza. Mukaona nzvimbo inoyi yatsva inei ndo yatinoti manufacturing center. Kumusoro kwasara uku ndo kwatinoti madisplays. Kunoku ndo kuri kuchimanufacturwa zvinhu. Kwaparadzwa mibhedha, kwaparadzwa masofa, makitchen unit, kwaparadzwa zvese zvinoshandiswa nemishini inotoshandiswa yacho pakuvezesa yaparadzwa. Vanhu vangosara vari mumaoko vakabata maoko. Zvamuri kungoona kudai zvinonzwisa tsitsi muri yeZimbabwe. Chatiri kungokumbira chekuti wese wanzwa zvaitika pani pacomplex kusvika kuna His Excellency vatinotenda kuti baba vedu vaMunangagwa our president is a listening president. Neno vatinzwawo pani paGlenview Area 8 vatibatsira vana ava vawana pekutangira. Neni wacho ndatopererwa handina kana simba ndingatungamirira musha wakadai chikaindi vana vasina pekutangira. Neno vakuru vatitangarira vana vedu vawana pekutangira. Ndo dambudziko ratasangana naro pano paGlenview Area 8 Furniture Complex. Zvinorwadza. So zvinhu zvingawetse mari zvamarasikirwa nazvo izvi. Maonero amuri kuita ndofunga muri kuona hip yemadota atinawo aya nehip yezvinhu zvapiswa izvi. Roughly tingati kuma $700,000 to $1 million. Nekuti ndo zvinhu munhu wese anenge ari pano anenge akastoka zvinhu mumamaterials aanoshandisa. Muzvinhu hatistoki mari, tinostoka in material things. Saka taparadzirwa zvinhu. We cannot count the loss. Icho kwadi zvinorwadza. Tosiziya gore negore moto uyu unogara uchiitika. Chamungafungidzira kuti chii chinowanzokonzeresa moto uyu kunyanya nguva ino yechando chingava chii? Isusu toda kuti titende Mwari kuti moto wanga wakapedzisira kuitika muna December 2023. 2024 wese hapana mboitika moto pacomplex. 2025 uno tanga titotenda Mwari nekutonamata kuti dai moto uyu warega kunge uripo. Asi unfortunately senguva ino yechando tiri kufungidzirawo zvinhu zviviri kana zvitatu zvingadaro zvakonzeresa moto. Chekutanga tiri kufungidzira kuti dzimwe nguva pane akasvika fodya akasiya kamoto kake asina kukadzima nekuti nguva yanga yafamba manheru sezvo moto wazonotanga kumamba kwedza ndobva wazogona kubatisa moto. Kana kuti pamwe itambo dzemagetsi dzakatacha nekuti panga pachinzi pane chimba changa chaiswa magetsi, pamwe pakazoya magetsi akatacha akabatira bichana nokuti moto uri kunzi watanga pedo nepamafomu rapa ukazogona kusumuka. Chekupedzisira chatingafungidzire sezvo muno mucomplex musina vanhu vanochengeta, vanhu vamakapenda vamuri kuona vari kuchengetera zvinhu zvavo vega. Pana pacomplex hatinawo any revenue yatinokolekta kana mari yatogona kuwana, saka vanhu vari kutozvichengetera zvinhu zvavo vega. Saka ndiri kungofungidzirawo dzimwe nguva kuti nenyaya yechando pamwe pana vavesawo moto vakakundikana nehope
moto ukasimudzwa nemhepo ukatanga kupisa zvinhu. These are our assumptions. Asi tinenge tichomirira vanhu vanoita nezvemoto kuti vauye vatarise kuti moto ungange wakonzereswa nei. Ndo dambudziko ratasangana naro irori. Zvinorwadza chokwadi. Tichitsaurisawo fire brigade team pamaifonera yazosvika pachitiko ichi nenguva. Ndoda kutenda for the first time fire brigade has acted zvandingati as early as they can. Ndoda kutotenda nekuda kwema fire tankers akatengwa through the central government akazouya kucancel. Zvatibatsira taona kukosha kwema firefighters. Toda kutenda hurumende yedu nekuda kwaizvozvo fire brigade yauya maybe in less than 25 minutes yanga yatosvika. Ndo yatozotibatsira kuti moto uyu umire. Zvinorwadza chokwadi. So chamukashuvire kuti chingaitwe pacomplex pano chingava chii kuti moto iyi isarambe ichikanganisa nguva nenguva? Takatenda zvikuru through cabinet resolution. Tanzwa kuti kumbari kwatanga kuvakwa tikanzi the second ndepani pa Glenview Area Extension Complex. Takatomirira nemaziso matsvuku. Ndinotenda kuti pakavakwa pakaswa ma-steel structures or ma-superstructures atutasati achiiswa panapa zvichatibatsira kuti moto uyu hauchapfuuriri mberi nekuti inenge iri fireproof. Pachaiswa ma-fire hydrant, pachaiswa ma-mechanisms ekuti moto ukanga watanga kubaka hauna kwaunoenda nekuti zvinenge zvarongeka. Saka tikutongokumbira hurumende sezvayakaita kumbare eno yachikasika kuuya pano kuti itibetserewo ivakire vanhu vashandire pakanaka. These losses, we cannot continue to incur these losses year after year at Glenview Area Extension Complex. Chokwadi zvinorwadza. Saka takatarisa vanhu vaparadzirwa nezvinhu zvangani, tingati ma-business persons vaparadzirwa zvinhu zvavo vangani mudatabase, tichitasa padatabase renyu? Approximately database renyu takaita vanhu vanosvika 2,383 ndo vatakagona kuprofila. Zvisingarevi takaprofila vese. Vamwe vanenge vasipo because panapa panoshandwa pachinzi kana munhu iri nguva yefodya munhu anogona kunge ari kufodya, kana iri nguva yemaminerals vanogona vanhu vari kunoitwa zvechikorokoza vachitengesa furniture dzavo. Saka vamwe vanogona kunge vakasara, but roughly it's plus or minus 800. Ndo ndandofunga kuti vanogona kunge vaparadzirwa zvinhu zvavo panapa. Zvinorwadza chokwadi. Saka mashoko enyu amungade kuvapa ivo sechenjedzo kuti mangwana pasazoitika njodzi dzemoto dzakadai so angava api kune vanoshandira pano? Mashoko echenjedzo takatotanga kwaita ndofunga tane 3 months tatanga chirongwa ichi chekuti ngatichenese patiri kushandira. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri izvo zvitapedza kuchirwa kudai tatombounganidza vanhu tikataura navo. Tiri kukumbira kuti mashedzi achimbomira kuerektwa tivhure mapassages, maroads ekuti kana moto ukatanga maroads iwayo they will work as fire guards. Toziva kuti kana moto ukabatira pashedhi imwe chete unongoperera pashedhi imwe chete nekuti pane maroads anenge akaspesa pane kuti mashedzi edu anga akabatana akaita chitsokotsoko moto haugoni kuzenge uchigona kumiswa. Asi nyaya iripo ndeyekuti for the meantime toda kutenda utungamiriri wese wegovernment wasvika pano tikavapawo chichemo chedu vakati meanwhile central government isati yatanga kuuya kuzovaka toda kungoti vanhu vasanonge vachishanda panhu pakangochenawo pane mashedzi akatirongekei. Saka izvozvi tikapedza tiri kutoita busy profiling vanhu vachirwa vacho. Tichipedza totora ma-tape measures tovhura maroads emuno mukati umu anenge ari ma8 meters. One road hombe inenge 12 meters yatinotendera kuti fire brigade kana ikauya inogona kumhanya yoisa macables ayo yagona kudzima ma8 meters zvakare. Fire brigade inogona kufamba tichibetsereka tichidaro. Aiwa, tinotenda. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava api? Mhuri yeZimbabwe vose vari kundinzwa panguva ine masikati anaya vari kukwanisa kuwana rubatsiro rwavangakwanise kuuya narwo. Makasununguka hama dzangu. We are going to write all the names, mazita atichaendesa kuma relevant authorities kuti munhu nemunhu ari panapa achirwa abetsereke awane pekutangira. Hatidi zvatinombodzwa zvinoitika kuna mumwe vanhu vaita dambudziko havasi vanobenefita. Ndinoda kuti munhu achirwa abenefite iye pache zvake achizvitambirira rubatsiro rwake. Ndo zvinhu zvandingagona kutaura kuruzhinji rweZimbabwe kuti vari kukwanisa vose. Ndotenda we've got ma big businessmen ari muno muHarare vari kubatsira. Mabusinessmen iwayo vakatambanudza ruoko rwavo vakananga nepani paGlenview Area Extension Complex. Mwoyo wangu unganzwa kufara. Ndingatenda Mwari kuti hama dzangu idzi, hama dzandoshanda nadzo dzinenge dzabatsirika dziwane pekutangira. Aiwa, tinotenda chairman. Yes, pari zvino ndimire namama Madyira
avo vaparadzirwawo zvinhu zvavo zvekare. Mama mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine kuti zvinhu zvamaparadzirwa menge muchitengesa zvinhu zvakaita sei? Tanchitengesa mubhedha nemasofa ndo zvaparadzwa nemoto. Alright. Moto enda zongoonzwawo kwachena, hatizivi kuti moto watangira kupi uye watanga sei. Alright, saka pano pane here kana masecurity guards anochengetedza nzvimbo ine? Wangu masecurity guard aripo, asi sevanhu venyama zvichida pamwe nguva yatanga moto nzvimbo yedu ihombe, kuda pamwe kune rimwe dira vanga vari. Alright, zvinhu zvinorwadza chokwadi. Saka mazozvinzwa nguvai kuti moto watanga kuno? Tazongozvinzwawo seinformation inofamba, tazvinzwa kuma-6. Zvinhu zvinorwadza izvi. So pamasvika, masvika moto uyu watoparadza zvinhu zvenyu here kana kuti wongo uchiripo? Tasvika moto wangu watoparadza, asi wanga uchiri kubaka fire brigade yange yasvika yange yakudzima. Shame, zvinorwadza. So takatarisa zvinhu zvenyu zvenge zvichiweta semari zvese pamwe chete? Zvinhu zvedu zvatinotenderedza muno zvinongoweta mari dzakasiyana siyana. Pamwe vanotenderedzawo mari hombe, zvinodhipendawo nemawaniro ako. Pamwe tachitenderedzawo mari shoma, ukaona mari yako uchiti shomawo i1000wo zvichisvosvikawo pa2000. Pamwe vanototenderedza mari dzakadarika ipapo nekuti ndiwo panenge pari pabasa pake. Ichokwadi. So chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe, toziva kuti kune corporate world, kozoitawo vamwe vane chishuwiro chekutoti toda kubatsira hama dzedu dziri kuZimbabwe dzakawirwa nedambudziko iri. Chikumbiro chenyu chingava chipi takatarisa dambudziko ramawirwa naro? Chikumbiro chedu ndechekuti kana paina anotibatsira kuraramawo, kutipawo mari kune vese vatsvirwa nezvinhu zvavo. Tozviziva kuti kana ndichitenderedza 20,000 hapana munhu angandibatire ne20,000. Zvanga zvakangodi kuti kana paina anobatsira nyangwe dai akawana 500 oti dhora kumunhu wese, nekuti tese tinenge tichida kuraramisa mhuri, toraramawo. Chokwadi. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava api tichitarisana nedambudziko iri? Mashango angu ekupedzisira kumhuri yakateerera nongoti kana paine vane rubatsiro vanodawo vanongonzwa hana dzavo dzichigugudza, nekuti munoraramira vanhu vakasiyana siyana. Chirikadzi nenherera zviri muno, zvimborimo dziri muno, zvirema zviri muno, mapofu ari muno. Saka tachingokumbirawo kana paina agugudzwawo nemwoyo, anonzwawo zvake kuti anoda kubatsira, anongoya achinomineta achingosarudza zvokuti pamwe zvida pamwe pavanouya kuzobatsira havatotangi kubatsira ini, nekuti unotangawo kutarisa outlook yako, wotarisawo kuti kobofiro riri kurarama sei, ko baba ava vasina mudzimai kumba vari kuchengeta vana vari kurarama sei, tozotuda kuti tibatsirikewo. Right, pari zvino ndimire naanother local business person atsvirwawo zvakare. Baba vari kuchema vanonzi Mr. Cosmas Majoni. Baba, mungataurirawo mhuri yeZimbabwe kuti zvafamba sei pachiitiko chemoto ichi? Pafambiro zvapana chatatiita nyatsokunzwisisa, nekuti ini ndataita zvekufonerwa kuma past 5 to 6 ipapo ndichinzwa kuti kucomplex kune moto. Ini ndazosvika kuma past 7 ndichisvika fire brigade yanga yakutodzima, asi ndatsvirwa nezvinhu zvangu apa kuti 10 sets tinoti mahamirikoti masofa. Zvinorwadza. Saka takatarisa 10 sets dzemasofa idzi dzinoweta mari kana muchidzitengesa? Dzinogona kusvika pa 3,000. Zvinorwadza chokwadi. So mushure mekunge manzwa kuti moto uyu wanhikirikina, mazosvikawo papremisi zvenguvai? Ndasvika zvikuma past 7. Alright, moto uyu wanga watoparara kudara? Vanga vakutodzima vefire brigade wahutsi chete. Zvinorwadza. So chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe yakatarisa panguva ineyi chingava chipi? Tinoda kuti mutodzokera pabasa zvamai makaita, chingava chipi chikumbiro chenyu? Tachikumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kutibatsira, kana hurumende chaiyo itibatsirewo, kana nembichana loni chaiyo kana inozodzorwa chaiyo, tinogona kuti vakatipa toshanda, vakatipawo kana 2 months kana 3 months tinodzora, nekuti pekutangira chaipo pakatooma, because kana zviri zvinhu zvangu ini zvapera zvese kuti ndo masetsi andandinawo, saka izvozvizvi handiri pama1. Zvinorwadza chokwadi. Takatarisa nyaya yemoto yepano, tinotoziva kuti gore negore unoitika. Pane here fungidziro yekuti pane kupisirana kungaite kuruitika pakati pevanoshandirana pano? Zvinogona kudaro kuti pane vari kupisa, asi nyaya yemidzanga ungave nezuro chaendaitopopotawo nenyaya yemidzanga, asi matsviro azaitika apa kuti kwatsvakoedza
munhu wacho anga achizvitambudzira nga tingashaye kuti ndeupi. Saka hatingazivi kuti moto wabva papi, asi matsviro ari kuita panapa haasi kunzwisika kuti zviri kubva kupi nekupi zvichiindepi. Kana kuti pane munhu ari kukanda moto, kana kuti pane inyaya yefodya, hatisonyatsonzwisisa. Because gore negore gore rapera chete ndo ratisina kutsvirwa. Apa tatombodzwa nemaprofita kunzi uyai mumbogwadama muite munamato. Tikaita munamato hakuna kutsva, asi gore rinei tatoona zvatotangawo atotsva futi. Zvinorwadza chokwadi. Takatarisa toziva kazhinji panapa mune security here yekuti hamungafungire kuti pamwe maybe iri kubatidza mbaura dzinozokwanisa kutangisa moto. Wangu security iri pano, asi hatingamboipi mhosva nekuti security inogona kufamba yeienda rimwe side ka moto otangira rimwe side. Pamwe pane anenge akanda moto, kana kuti pane anenge asvika mogo achishanda, nekuti pane vari kushanda usiku. Asi hatichazive manje kuti vanoshanda vachiputa here kana kuti ndivo vanokonzeresa here. Pane vari kushanda usiku. Zvinorwadza chokwadi. Tanzwa zvakare pachitaurwa nyaya yemagetsi kuti magetsi enyu akamira sei tichitarisa pano, akanyatsoitwa tubing yakanaka here kana kuti munhu anongokonekta tambo zvaanenge ada? Hongu magetsi ari pano, vanhu vanochajisa mafoni, oya vamwe vari kubikira mukati mucomplex muno, vanenge vachibika sadza. Anogona kungosiya kana kuti huni dzimwe dzichibatira, dzoso nekuda kwemhepo inogona kuzosimudza moto yopisa. Kana kuti magetsi awa evanhu vanochajisa mafoni, dzimwe nguva anogona kungoita touch opisa. Saka hatisi kuziva kuti moto uri kubva papi chaipo chaipo. Tinotenda. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angavapi? Ndani chikumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kutibatsira, ngavatibatsirewo. Vanenge aisawo pawaisa ruoko rwake mukatipawo kana mbichana yamatipa tione kusimuka, sezvo tisu tiri kugadzira masofa acho, mawardrobe acho, maunits taomerwa. Because senge zvangu ini zvatsva zvese, handisina kana pekutangira, apa handisina mari kana ndakachengeta. Saka tinokumbirawo vakatibatsirawo pavanotibatsira, tambonyorana mazita ekuti kana kasvikawo kuhurumende pamwe tinobatsirwa nevanokwanisa kutibatsira. Right, pari zvino ndimire naMr. Sydney Mandewe. Mukoma, mungatsanangurawo chiitiko chinorwadza ichi kuti machinzwawo nguvai? Chiitiko ichi ndachinzwa makuseni kuma-5 ndo panzi moto watanga kutsva. But chiitiko ichi kudivi kwangu chiri kundirwadza nenyaya yekuti nguva ino zvinhu zvevanhu zvatsva zvakawandisa. Vanhu vanobva kuita mari nekutengesa furniture yavo nekuti tine varimi, saka vanhu vazhinji zvinhu zvavo zvanhu zvatoboosta. Saka inini sekumirira kune vanhu vanozviitira mabasa emaoko, ndandine tarisiro yekuti hurumende yedu nemutungamiri wedu wenyika dai zvaibvira vadzika kuzasi, vauya vasangana nemakapenda panapa, dai vakwanisa kuvapa pekutangira. Havangavapawo zvese, asi mumwe nemumwe dai awana pake pekuita se pekutangira. Izvozvi pane vamwe vatotsvirwa haana kana pekutangira. Zvinorwadza chokwadi. Saka takatarisa zvinhu zvaparadzwa zvenyu nemoto zvingawete semari? Zvinhu zvaparadzwa inini kusaidi kwangu handina chaparadzwa hangu nemoto, asi kune vandiri kushandidzana navo, madzisawira angu nevandinoswera navo, zvinhu zvavo zvatsva zvakawandisa. Ende kutori nevamwe vatsvirwa nezvinhu zvogona kutodarika kana 6,000. Kweto tine madzimai vane mishini yavo yekusonesa yatsva, tine vanoita zvekuspreya makompresa avo aita se atsva. Saka moto uyu ndiri kuona kunge munhu wese unogona wamubata, kune vatsvirwa nevasina kutsvirwa. Moto uyu unotokonzeresa nzara, especially munzvimbo dzakakomberedza complex budiriro Glenview neGrenora. Titoriwo nemadzimai vanouya vachitengesa chikafu nekuita sei, asi muzuva ranhasi hapasina wekutengesera. Zvinorwadza chokwadi. So zvamungafunge sezvo moto uyu gore negore unogara uchingoitika zvinhu zvichitsva, zvamungafungidzira kuti vanhu vangaite sechenjedzo kuti moto uyu usaramba uchikontinya each and every year, angava api mashoko enyu? Mashoko angu panyaya yechenjedzo, ndofunga kudhara moto pawaimbotsva vanhu vaifungirana nzira dzakasiyana. Vamwe vanoti magetsi, vamwe vanoti kune vanenge vachidziya moto, vamwe vanoti ifoji. Asi pane pawakambotsva masikati
vanhu vese varipo. Hatina kuziva kuti moto uyu watanga nenzira ipi, asi chakatishamisa nezuro moto uyu usati watanga kubvira. Nezuro kumazuva rodoka pane chamupupuri chakatenderera panzvimbo inoyi, ende munhu wese takakachamudzika nacho. Saka hatisi kuziva kuti ndokwazviri kubva nako here. Ende gore rakapera takambodedzwa namadzibaba Tindo vakati ndarota complex yese yatsva. Tine vamwe vedu vemanagement vakaenda ipapo vakanopiwawo muteuro, ndofunga ndo zvakatombomisa. Saka chinonyanya kukonzeresa moto hakuna anochiziva, vanhu vanganyeberane vangaite sei. Chandinotoona seni nekusaidi kwangu pese panotsva moto pane chamupupuri chinotanga chatenderera. Nezuro vanhu vese vakachiona, ende chakatenderera kwenguva refu, chakabva nemurwizo chauya nemunzvimbo munomu matsva macho. Okay, saka takatarisa chamupupuri ichi, tingati here warning sign yekukupai chenjedzo kuti pane chiti kuchuda kuitika? Semondero wanda kutoita rimwe gore kana kuti mumwe musi chamupupuri chocho chikadzoka chakaita zvakadaro, kuri kunzi vanhu tinenge tine pekuisa zvinhu zvedu, hana dzinenge dzakurova takutotya, nokuti pese panouya chamupupuri moto unozosara kubvira. Ore ndafara zvakare muchitaura kuti makamboenda kuna madzibaba. Makavatsanangurwa here nezvechamupupuri ichi, mwe vachikuudzayo kuti chingava chi? Kune vakaenda pana madzibaba, madzibaba vakangoti ndakupai kundiso yekuti moto usaitese usabve. Ende madzibaba akatsanangurwa kuti moto uyu muwiro wauri kuita waitoda kuparadza complex yese. Saka vanotaurawo nemukuru watakaita kuno, kune vanotaurawo kuti murwizumu mune zvirimo. Saka nechamupupuri ichi takuzvisanganisa. Alright, vaiti mune zvirimo zvakaita sezvipi? Ndinoona kunge pane chivanhu chinenge chiripo, ndo nyaya hombe iripo. Onguti nevanonamata chechi vangakwanisa kuzviramba kana kuita sei, asi muonero watiri kuita moto uyu pane chivanhu chiripo. Pari zvino ndimire nemukomana uyu akambotrenda for the past months akagadzirira seweekend sofa riya rakaita heart shaped riri rewhite, asi risati ndamubvunza nyaya yekutsva kwemoto yaita pano, ndoda kumbomubvunza kuti seweekend vakatenda uri seiko tatenda? Tinofara makasimba here? Tinofara. Ndoda kuzivawo kuti mushure mekunge wasvitsa chipo chako kuna seweekend vakambopindura here? Tinoziva kazhinji vanowanzopindura pasocial media. Pane kutendawo here kwawakamboita pasi chipo chawakapa pachisofa? Vakatenda, asi ndinoimba kutiwo vachandibatsirawo nekufamba kwenguva. Ndo zvandinoshuwirawo mukati mekurarama kwangu. Alright, so pari zvino hapana chavati vakupa? Pari zvino hapana. Alright. Aiwa, tinotenda mukomana munhu wefunga muri kumunzwiro. Saka right takuchipinda panyaya yanhasi yaitika. Moto uyu waunzwa nguva yekuti watanga? Moto uyu ndaunzwa kuma5 kunze kwakuda kunoedza. Ndo pandaunzwa moto. Foni ichitori nazvo kuti complex kuri kutsva, ndokutomhanya ndokutoona moto uri kutobvira pabasa pangu. Yei, saka uchisvika uchibvira zvinhu zvese zvinenge zvatoparara wazosvika nguva pabasa? Ndasvika na 26, ndasvika zvese zvaparara zvinhu. Asi vamwewo ndo vakwanisa kuburitsawo zvinhu. Saka moto uri kunzi watangira kumashure, saka waparadzawo ininiwo nevamwe vari kumberi kwanguwo. Zvinorwadza chokwadi. Saka takatarisa unogadzira midziyo yakaita sei? Ndinospecialize nemasofa, ndo andinospecialize nazvo. Neimwe midziyo, asi chinozonditadzisa kugadzira mumwe midziyo inawo yecapital. Saka ndakasadza chinhu 1 chandinospecialize nacho chinova masofa. Alright. Saka tichitarisa masofa ako atsva angawete semari? Masofa angu atsva anoweta zvekuma 4,000 to 5,000 nekuti ndinopiwa maorders nevanhu. Sometimes ndinozvigadzira ndega ndichiona kuti ndingeso ndoonawo chiwiri kuti ndirarame, but zvese zvatsva. Saka ndakutokumbirawo hewu kune anogonawo kubatsirawo kana kanzatu kana iwo sewo kana vachikwanisawo kundibatsirawo padambudziko randinaro iri randasangana naro, sezvo ndingori musekwe wenyika unonzi akagadzira seweekend haana chainacho, uri kufamba netsoka chichi. Ndanzwa nemukutukwa nevanhu mumastreet nekuti pese pavandoona vanhu vanenge vachingotaura zvavanoda pamusoro peupenyu hwangu. Ndiri kuona kana izvozvi nanhasi vazhinji pasocial media vatotanga kutotaura zvavanoda, vachitrendesa sofa randakagadzira baba wekineu, vachitaura mamwe mashoko akaipa. Handizive kuti
ndikagone kusei. Saka ndakutokumbira kuna madzibaba seukine kuti vakwanise kundibatsirawo padambudziko randasangana naro iriwo ndigowo munhuwo anoratidzikawo kune vanhu. Ini ndonzi Stanford Masimura. Alright, it's fine. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine kuti zvinhu zvamaparadzirwa nemoto uyu zvingaite semari. Zvinhu zvandaparadzirwa nemoto inini pandatombogara pasi ndatodza kunasa kutozvicalculata but ndatsvirwa ne11 sets dzanga dziripo dzinoweta ma300 each, then macompressor, madrill, magani, zvinhu izvozvo izvo zvava zvakawanda. Kozoita zvimwe vamwe vatashanda nawo futi vanga vane mamwe masofa anga atoriwo akawanda zvekuti masofa atatsvirwa eze patachishanda eze group ratachishanda isusu tiri rinogona kunge rari masofa angasvika zvekuma 1920 achiweta ma300 ma250 ichi sofa. Saka ndo zvinhu zvandaparadzirwa izvozvo. Zvimwe zvacho tatotadza kunomineta zvekuti zvimwe zvacho totozotoona kuti ichi changa chiripo ichi mbozi zvimwe zvinhu unenge nekuvhunduka kwemoto uyu unenge uchitozvikangana utozoona madhodha kuti nechakati changu chatsva nechakati changu chatsva, asi zvinhu zvakawanda zvataluza pamoto uyu. Okay, saka takatarisa mafonerwo nguva kana kuzwa nguva kuti kunokwaitika chitiko chemoto. Inini foni yanonoka kusvika kwandiri asi ini ndasvikirwa kuma5. Saka moto uchisvika kuma past 5 foni ichisvika kuma past 5 ndabva ndatotraiwo kufonera vanga vari kunoku vakaita security vanenge vari panapa vanenge vachigotichengetera ndo vandatofonera andanzwa vatotaura kuti moto utoriko uri kubvira. Ndabva ndatobuda mumba kobva ndatomhanya ndichibva ndauya kuno asingazosvika inini ndichisvika fire brigade yanga yasvikawo iri kutodzima. Ndo time dzandasvika idzodzo, asi ndasvika inini pabasa pangu patinoshandira pacho apa pasingachatosvikiki bhozi panga utori moto wega wega wanga utori ipapo. Zvinorwadza chokwadi. Saka takatarisa kunyanyanyanya vesecurity ndo vanenge varipo vanomboitiswa here mafire drills kuti kana moto watanga zvimwe chetezvo pane mafire extinguisher here kuti kana moto watanga unokwanisa kudzimura. Izvozvo tisingazivi management yedu yanga yakamboti yaida kuendesa vanhu vamboenda kufire brigade vanotrainwa here, asi program iyoyo hatina kuzoona ichienda hedu mberi. Asi izvozvo zvinhu zvatachitokumbira kuti pakati pedu isusu tifanire tine zvatingakwanisa kuti kana tikava nemaboards tinogona kuva tine maboards anotenderera industry yacho yese, nekuti maboards edu isusu akakwanisa kuita kana kuti 15 kana 10 maboards ari mucomplex zvinoitira kuti panotangira moto rimwe bhoo riri kusaidi rinokwanisa kusevha pane bhoo riri kutsva, bhozi moto ukatangira takutarisa pane mugodhi watinawo uri nechepakati apo pakamboti ipapo patanga kutsva vanhu vakashaya pekuchera mvura poti paya nemugodhi ndopaitsva. Asi zvanga zvakanaka kuti nhasi wacho fire brigade iri kunzi yazotosvika vanhu vari kutochera mvura yemabhaketi vachidzima, vanga vachitodzima nemabhaketi vachikupira, vanga vachiwana pamugodhi bhozi pamugodhi ipapo pasina kutsva. Saka izvo zvinhu zvataitokumbira kuti tikawawo nemabohos edu isusu akawanda ndeyekuti panenge patangira moto mamwe masaidhi anenge asina kutsva unokwanisa kuti kana paine mainjini omutswa achidzima moto takamirira fire brigade ichisvika inosvika tane chidanho tisina losi yatiri tanyanya kuita. Saka ndo zvinhu zvatakachitokumbirawo izvozvo kune vanokwanisa kutibatsirawo tikawawo nemabohos akawanda. Ndo issue ini yandaona kuti tive nesafety yatinofanira kuva nayo pachedu isusu, nekuti kana moto ukabatira fire brigade inotisvikira taamberi. Tasangana nedambudziko rinorwadza zvikuru. Tatsvirwa panzvimbo yedu yeGlenview Area 8. Tatsvirwa nefurniture yedu yakawanda zvikuru zvekuti vanhu vese izvozvo havana nepekutangira. Zvinorwadza izvi. So takatarisa zvinhu zvatsva munotengesa zvinhu zvakaita sei? Tinotengesa masofa, mawardrobe, mamattress, mibhedha nezvimwe zvakangosiyana siyana, matable. Zvinhu zvedu zvatsva zvinokosta inini zvangu zvatsva zvinokosta nokuda zvekuma 2000. Saka iyo zvipari zvino because hatichengeti mari kumba, mari totoichengetere paproperty yedu iyoyo.
saka hatiri kurwadziwa zvikuru zvekuti zvinhu zvedu zvatsva izvo zvatina nepekutangira izvi. Zvinorwadza. Saka pane rangu wakatobhadhara madhipositi vachiti chinhu changu chaakupera pamakastoma enyu. Watoripo wanga wakabhadhara madhipositi, watoripo senge izvozvi pane munin'ina wanga wakatobhadharwa dhipositi yewadhiropu chiti wadhiropu yakugadzira haiti saka chinja, saka zvomuta kuti shamwari kuona chinhu kubasa kwatsva kwese, hapana nepekutangira izvo pekuti tigadzire kana chinhu chacho, zvinhu zvese zvapera zvaparara, zvatsva zvese. Semaonero muri kuita mhuri yeZimbabwe, nzvimbo yese yatsva ende tiri palosi yakashata chaio. Apenda tobve kumba ndichitoti ndiri kuende kubasa, ndazongotosvika ndichitoite zvekuona wati anofunga kuma7:30 ndatongosvika patotsva pabasa, patotsva. Saka mashoko aya tamanzwa kuma4 AM ndobva tangomukawo magumbezi kugeza atina, tangomukawo tingopfekawo matrousers nehembe tichimhanya kuti tizvitadza midziyo yedu iri kuchakonoko. Asi zvaitika panapa zviri kurwadza munhu wese, nekuti isusu tevanhu vanozviitira basa remaoko, asi hatizonyazonzwisisa zvinhu zvichifamba sei, kuti moto wacho watanga sei, sevanhu vanenge vakarara hakwanisi kufembera zvinoitika wakavata. So takatarisa tiri kuona kuti dambudziko remoto iri riri kuitika gore negore. Fungidziro yenyu ingava ipi kuti chii chiri kukonzeresa moto iyi pagore rega rega kunyanya nguva ino ichano? Semunhu wenyama chandokwanisa kutaura ndekuti maspeculations apana pa, vamwe vanoti muchirwizi chiri apa mune njusu, vamwe vanoti muno makarombwa, vamwe vanoti electric fault. Saka kuti uzonyatsoziva kuti zvili chikunyasoitika munyika ino yecomplex chii chikunyasoitika hatizonzwisisi. Alright, zvichidaro kuti kune saka zvichireva kuti pane kakupisirana kari kuitika here pazvinhu izvi? Vamwe vanotaura kuti mbavha ndo dzinouya dzoluta dzobatidza moto, vamwe vanotaura kuti muno mune vamwe vakarombwa nezvikwambo, vamwe vanotaura kuti muchirwizi chedu chino chepariverside chinechi chine njusu. Saka kuti unyatsojekesa chaizvo chaizvo hauzonyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Zvinorwadza. So takatarisa zvinhu zvaparadzwa muno kana uretsva muno zvenyu zvingawetese mari? Ndikada kubatanidza zvinhu zvinhu zvapisirwa nakwanda zvinosvikawo kuma1000 chakaenda kuma10,000 zvichidarika uchienda mberi. Semunhu unenge uchiona kuti property yacho yakawanda zvakadii. Zvinorwadza. So chikumbiro chenyu, takatarisa tinoziva mhuri yeZimbabwe necooperative world inenge ichitorwadziwa kuti no vanhu vaparadzirwa zvinhu. Chikumbiro chenyu kungava kuhurumende kana kune vane mari, tinoziva kune mbinga dziri kunzoko, chingava chipi? Chikumbiro chedu ndechekuti dai vatibatsirawo kuti isiwawo mafire guard, kuti mucomplex inoiswe mashedziwo ekuti moto nenzirawo, kuti moto ukatanga zvinhu zvacho hazvitsve. Votisiwawo mawater sprinklers ekuti moto ukatanga panoitika alarm yekuti masprinklers anosensa ega kuti moto watanga during the night, because mostly zvinoitika during the night. Zvinorwadza. Saka chingava chibhorani mungachidewo here kuti zvokuti moto wakatanga masecurity guards anokwanisa kubatsirika? Zvibhorani zvitorimo, masecurity guards atorimo, zvinhu zvirimo, but zvongoda kungomonitwa. Dai vakuru vakuru ava ma-MP kana mashefu anoona nezvemusangano weDhaya complex inoi vatimiririrawo kuti zvinhu zvichigadzirwa zvine gwara, zvinhu zviite orderwo, toziva kuti isusu masprinklers aripo, mvura inomwaya mwaya kana moto ukatanga uripo. Aiwa, zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino yanga vapi? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti isitanzwa nekuchirwa, tichidonha tichimuka, tichidonha tichimuka, asi toziva nechikufamba kwenguva tinongodzokawo futi mubasa redu ratagara tichingoita mazuva ese. Asi tongotiwo makastoma edu rambai muchiuya, hatina kugumirwa nhasi, tongoramba tichingochema netariro tichienda mberi. Aiwa, zvinorwadza. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Malocal business person vachema kuti staff yavo yese yaparara, masofa anodhura ese aparara, zvinowedza thousands of dollars. Saka vari kukumbirawo cooperative world nemhuri yeZimbabwe, even vari kunze kudiaspora, aiwa ngatibatsirane sezvizvarwa zvemuno muZimbabwe. We love it to muuyewo comment section mupowo pfungwa dzenyu kuti tingavabatsire sei vamwe vedu vachirwa nezvinhu. But please don't forget to like, share and subscribe to What's in Trend, so that pese patinoburitsa nyaya dzakadai you'll be automatically updated. We love you so much.